Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rari mwezuva tadzoka zvakare kunzvimbo yeChitsvairo village kuMount Darwin kuChiunye. Ndofunga munotondera tichikupai nhau yemhepo dzakabata dzichiti mufi haasi kuzovigwa kusvika maita 1 2 3 things. Ndofunga vamwe vanogona kunge vakukosha. Regai timbokupai vhidhiyo racho. Uya mwanangu, uya mwanangu, uya mwanangu, uya. Ehe, ndo patadzoka ipapo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Takadzoka mushure mekunge tafonerwa nevana mama vepamusha uno kuti aiwa vane Shamba matiregerera. Munatondera kuti pakaitika zvinhu zviya pakanzizvo hapapere 5 months pasati paitika rufu. Nhasi uno 5 months dzakwana. Mumwe nemumwe ari kutya kuti ameno zvinogona kungoitika kwandiri, anzwa musoro ari kubva ati pamwe ndidzo 5 months dzakwana dziya. Naizvozvo ati ai wakatiunzirei vanobatsira. Asi isusu seDrumas Media tikati ai wakamunotanga maronga pamwe chete semhuri. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai tikurukureka nevana mama vari mumusha muno. Patasvika vamwe baba vepano pamusha vabva vatiza vachienda kana kuti kwazisa. Tadzoka zvakare. Tanga tichida kunzwa kuti kubva zvatabva tinorangarira kuti pakanzi hapapere 5 months mwe munhu asati afa. 5 dzacho dzinenge dzatokwana. Pane here zvamakazosarawo mukaita? Takangofamba sekutaura wakaita wakataura vaya kuti wachitaura kuti kana tafamba tichakubata tichitase tichizopedzisa nhau dzedu. Saka takafamba tapedza kufamba tobva fuka tikazopedza kufamba vava vanhu vashoma pasisina vanhu vakawanda. Munhu angogara chingoti atitage munhu anoita sei anobvisa sekufamba kwataita tanzi munhu uyu asiri akazviita ko ndiani. Tikati kwenga inini ndakataura wani kuti patikabva kunoitika chiitiko chiya muchienda imimi pakaita mazuva 3 bhudhiro wavo wari kubuda nemumba ndopavakauya kwandiri wakati iwe usambogumbuka zvako usirei wazviita une munhu akuitisa. Asi kuti wandiudza kuti ndinhenga havana kuita sei vanotaura zita remunhu. Wakangodaro wakati iwe washandiswa nezita rako nefesi yako ndiye ashandiswa sekutaura kwaita vanhu wakamira uyu. Ndikati ndikati ininiko. Ndikati ko zvinhu zvichapera sei zvikanzi tichagadzirisa kubva October, November, December, January, February yeyo apera. Pandikazoti zvanyanya zvinhu zvikugara. Ndakaudza amai ndikamuka kuseni ndikati
gogo ndiye munoudza budha wauye kuno kuti titese tirangane. Wakaenda amai wakasvika muchavanzwawo zvawakapindiwawo nabhudhi wacho pawakawaudza kuti mukudiwa nyanzvi dzine kumusoro. Wane mashoko yawakazotaura kuno ava. Saka tisati taenda hedu kuna gogo, muri kuti kudii nazvo manje nemamiriro akaita zvinhu? Nekuti apa tasvika vakabva vatotiza vachienda. Inini ndikuda kuti sezvo iwe wakanditi iwe wega wakataura kuti hausiri wazviita shuwa tichifamba waiti hausiriwe washandiswa nemunhu. Inini ndikuda kuti ane shamba pane urombo huripo. Ndikuda kuti urombo hwacho huite sei? Hubatiwe huchionewa neZimbabwe zvawakandiitawo inini. Nokuti vakatondinyangadzawo vanhu kana pane munhu wacho akatotaura kuti ndineni akatondishandisawo. Ndikuda kuti munhu wachina abude pachena kuti ndineni kushandisa. Ndizvo ndiri kuda izvozvo. Kana ndirini kuri kunyepewa aiwa ndirini munhu wachange achitaura kuti aiwa ukurambei senga ndiwo kazviita. Ipapa watokuonai ndosaka watoya kuvhura ubva wachitase wachitobuda zvokuti iwo ndiwo watinoti ndiye muridzi womusha. Angaifanira kutouti pamba pasvika mota parega ndione kuti komota yavingei musha mangu. Zvino ndakatuma gogo wamusemanda wane zvawakapindura. Alright. Gogo zvakamira sei? Chiko chiri kuitika mumusha wenyu naye gogo? Musha unowaparara unokundofa unoitaridza kwenu. Ndakasvika inini ane shamba ndikasvika ndikagara ndikati ndowanda inga sikanzi ani ndikati iwewe ndikati inini izvi handiteva kana zviri zvipi. Yesisi vachanodidzwa kuti takafamba takagara kugara kwatikaita kuno ndiko kunochete kema yakaitei. Endai mogara pasi hapana zvamunoziva. Takafamba isi tegani imi hamuna kufamba. Ndikati ndikati zvino ini denda tibuye kumba uko muite muedzanisana mugare zvakanaka. Aiwa handifambi. Ndikubva aramba ndobva agara kumba kwake. Ndikubva ndauya kunoku ndobva ndagarawo ndichiti pamwe achadini achauya haana kuuya agara futi. Ko 5 months dzakwana kaidzi gogo, hamusi kuzvitya here? Isisi ane shamba isisi ndogarawo zvangu zvokushama zvisokwandira kuno. Kana ndogara so ndingoti hameno chauya hapana zvandingaita. Makuti aiwa ini ndakura mheno zvazvo. Chauya ko ndingachiitenda ane shamba. Ko manje kamugadzirirai mhuri imimi vakuru vese mukafa mukasiya zvakadai zvinogozoitwa sei nhai vedu we? Kamheno kavanoti inini chinondigombura ndechekuti kanzi baba ndivakandisiyira aiwa baba havana chavakabata. Kugara kwese kwakaita kusvikira vafe kudai havana kana chavakabata kumaoko kwavo havana kana vakasvika kufa vasina kana chavakabata. Tondogara zvedu tisingazizivo izvi. Kazizivawo izvi vakunzi ningi akuwadziwa neiko mheno zondoti chikwambu. Ko chikwambu chikaita sei? Musati mazviona imi. Aiwa ino ichiziva baino kura kwangu kese kusvikira ndakudana kuchembera kudana handichizive bani chikwambu kuti chiripo. Yana pamende muchivatarisa. Saka avo vabva panapa chii chenyu? Mwana? Iye ndiye mukuru, komana mukuru kuvanhu. Alright. Saka toti ndiye baba wasara. Baba wasi kusumudza musoro. Vari kutojamuka. Kuda varimoka futi mukuvhiya katiri. Ndosaka tati isusa neshamba inini zvakandidzimba nokuti inini wakandiitira zvinhu ndisingatomboziva kuti chii chiri kuitika. Saka inini ndinoda kuti zvitobuda zvitaurwe vanhu varipo. Nokuti vanhu vakutoti tora inini wamwe wakamboti kumapurisa ndikati ai nyaya ipedzwa nemapurisa. Kana
handidi kumapurisa handiendi ndokuziva ini kwandishasha kwaichaperera saka ndikazotorawo munin'ini wangu ndichimutsanangurira ndiyembona mumwifitawo kana tabva tangoya kwamuri vanin'ini makadii iripo makadii tiri nani nyaya iyi muri kuionawo sei? Nyaya iyi kufonera kwandaiita ikokwe ndichitaura kuti vaneshamba tikutotsvagawo rubatsiro pakadai so panotodawo kubatsirwa kutokumbirawo kubatsirwa zvinhu kana zvakadai so munongopera muri murima musingazivi kuti chii chiri kuitika kozi kwakafambiwa kwacho ni chokwadi chaicho hapana chandikaona chiri kubuda ini saka kana zvazvo kudai so kuti vamwe vari kuti havachada kufamba vari amai vakaenda sokunzwa kwandiri kuita ndione zvipera zvakanaka tinongopera pasina kana chiri kubuda ndosaka mainzwa achitaura kuti dai matitaurirawo nana sekuru vauya vatibatsirawo tiri kutotambudzika nokuti hapana kana chatiri kutombozivawo kana kuti zivo kuti zvikafamba so zvinhu zvacho zviri apa hazvina tikuti ndosaka tikatofonawo kuti mutibatsirewo tishandirwo tisare takachena tichiraramawo upenyu hunoendeka. Ko tina madzibaba vakatifonera vachiti ndakasakura nekuzunza endai henyu kumba uko munonzwa. Hapanawo madzibaba vakamboya vakakuyamurai musundo iro rapfuura panapa hapana hatisati tatombosangana tichitora munhu achiya kuti shandira muprofiti panapa tikadai so saizvozvo inini ndini ndakangoti kubva pamakangobva pai ndaingotora vanhu vachiya pano vachiisa inonzi mhiko kana muchiiziva mhiko nokuti munhu aite izvi pamwe ndimuonewo semunhu ndikangonzi ndiwe pasina zvandoziva saka hapana chaimbofamba neshamba saka pandikazotuma manje amai andikati inini zvekundidzimba kana kurara kana kutya handizvo pamusi wa15 last year inoctober ndikatatuma amai ako kuti vamwe vangu tikabata baba wedavo votishedza toungana toita chimwe chete saka baba wacho manje kuwashedza kuramba nekuti isusu kuti tuve nevabatsirika zvinoda makabatana semhuri pane kupatika touya tichiti tauya neavo vanhu kuzokubatsirai zvinoita kunge tine zvinangwa zvedu zvatiinazvo pamusoro pemhuri yenyu saka zvinoda magaradari muri pamwe chete hazvinei kuti vamwe vechirume vanogona kunge vasiri pano ndiri kurangarira pane vavenzi ndeobulawayo havagare kuno saka ameno vacho vanenge vachiwanikira kuno obviously musha une varume nai sekudai tombozvinai maaneshamba sekudai kudai so varume vacho vachiramba kuuya tinoitawo sei nokuti isusu tikatodawo kubatsirwa vachidai so tinoita sei imumburi vanga ane madzimai emusha uno ini nemunina wangu aiwaka imimi ndimi pano apa pane vepo ka apa kapa mukadzi ka muroora ka mukadzi wouya hanzvadzi uyo ari apa asi hatira kukama naye saka ndimi chete haiwa pane mumwe musikana haapa ari kumba kwake uko ndowaba munini allright ini mukomba anondisiyira inini akashaya ndowamai ndibvunza uye nchitai vanhu aita se ndaingoshaya singaziva kuti saka zvino mandinge chida kuti vakauya kana sekumba toudziwa kuti makamira suwa mushameni chakati ndohorombwa wamakaita se wamakabata tiri pamwe chete tichigadzirisirwa ndokuti zvinake kotakadai so kuti ndichedza umwe kumotarisa kwako motarisa kwake tobatsirwa sei ezvinezvi tikufema moto wakunopisa neshamba hatitaudzane zvakungoona zvikutoitika izvo chaizvo anogara kumba kwake hakuna kana ani hatitsike kumba kwake hatsikawo pano musi wayo akavaudza angoti semunhu wachembera akati ini handitsike kumusoro iko mwana akafa amai vanoera tembo mazvimbakuru asi wetembo mwana akafa makombe achipindura kuna amai avo nokuti amai apa wakaenda nei ndikamira ukasangana naye anga ari panze wakataurira panzara saka inini manje zviri kundibata kuti ko vanoti mwana akafa makombe hungu makombe makanditi inini ndini ndadya munhu ka nhasi takufamba ndakunzi kana iwewe unotiwa iwewe mbune ukati yakundiudza kuti
iwewe hausiri hapana chaunoziva waishandiswa. Munonzwawo sei munhu achikudze kudai kuti waishandiswa hapana chaunotomboziva waishandiswa zvakuno munhu achahana kumutaura kuti ndiani. Saka ndizvinge nichidaka izvozvo kuti zvese zvifa zvacha se zvinenge zvichitobuda zvichitaurwa zvichibuda. Ana bhuti wachona denda wambowaendera makuseni pawati vane shamba wati vari kusvika mangwana ndienda wamhanyira ndinovaudza ndokwandatuma musikana aenda vakomana vaya vaiti kwamuri munofunga kuti tinofanira kufa here? Chiche pano vana vaya vaida kukurwisai? Vakatondirwisa neshamba wakandirova kuseri kweimba iyi wakandirova. Chiche pano vana ivavo? Yova ihama dzamai vomwana hauna uroindi nofamba newe ingagwana munobatirei ndakureya nawe musabate no blessed Harford batwa nemhepo vaya hadzina kuzombovabata here kubva zvavigwa? hadzina dzakanzi hadzisi mhepo. ndipatoda kuti munase kuzotsanangudziwa nemunhu achatishandira kuti ndizvozvo here zvikanzi hadzisi mhepo tikachoshiwawo vachitaura kuti hadzisi mhepo. vaiti chii? urombwa hwediwo urombwa hwenyumo hwakachenjera. pesi kwataingofamba neshamba kubva tiri kumanhombe kusvika kuenda kunyomba tainzi munhu ane zvinhu akangwara atozviziva kuti iye anenge ari pasafe side akadai muchingoti tinganisiwa mega mega ndouyu wapinda ndouyu wapinda ndouyu ndokubva kumanhombe ndikanzayo uku ndikanzayo iye mbune tapedza 3 days mabva kuno kunditaurira kuti hausiriyo. akati hamusirimi ndiani? apfuura nemambo akatoya pano. ndochirongwa chatakupai amhuri yezimbabwe. tongai tinzwe munoti kudini dai murimi vepano pamusha pachiitika zvinhu zvakadaro maitonga sei nhau iyoyi? Kurarama inyasha, kurarama hanzi nazvakata, upenyu mutoro, chokwadi zvakaoma. Andrew Neshamba signing off. Gatsaka nemune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, but don't forget to subscribe to Drumas Media nekuti Drumas Media kainokutorai yokuisai padanho repamusoro-soro. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.